Ko apa chatiri kunetsana chii? Ngatibatane chete, kubatana ndokunodiwa pakati pedu kuti nyika ienderere mberi, hunge takabatana. Izvi zvatinoita izvi zvekuti anzi iwe uri uchichi, iwe uri mudzakutsaku, hazvina kwatinosvika. Ndosaka muchiona Afrika haina kubatana, ende zvinhu zviri kunetsa muAfrica. Kwaane anzi xenophobia kunana South Africa, vanhu vakubatana pauro. Hazvisiri izvo kwanai varume, hazvisiri izvo zvatinofanirwa kuonekwa tichiita. Ngatibatanei. I think vanhu vanoda chaizvo kuti tinga takabatana. Vachati kwamuri imimi last year petakataura maererano nevanhu nevamwe maartist anga ari kupiwa mota, imimi mukaramba mota time yacho. Saka ndinonzwisisa kuti chasiyana apa chii. Hapana kuti hadzichasiyana chii. Handiti manzwa Chiroma achitaura kuti weekend big fan yaMukanya. Kana achikwanisa kunotenga ma CD yangu achiridza music yake music yangu motikari make, ini ndomuignore zvaanenge achindiitira. Ndongoti hanzi weekend ndazomuona akamira naMnangagwa, handichada kutaura. Aiwaka ndine ndozizivawo kwaari kuwana mari yake, ndoiziva ini kuti ari kuiwana. Ko madii kumusunga kana ari kubaka? Mumusunga kautoziya kuti weekend arabatwa nokuti anga mari. Koti zvino kana muchimuregera, handiti ari kutoyamura. Vakomana vari kuyamura vemabhendi ivava havana chavainacho. Vanhu muri seiko maswera munotamba pane nyaya iri kutsviriridza kurema kore na Dr. Thomas Mafuma. Pakubhaizika last zvakuitika zvapakubhaizika last. Because if I still remember, there was a video yakamboitwa naMukanya. Vakagara nakurai vakati mwana wangu musapote vatsigiri vechimurenga, zvese zvaanoda mupei music, kana even akuridza music yangu chimurenga mutsigirei. Iripo video iyoyo handitika. Patino zvakuzobuda pamwe pacho pakunzi fananga achipefuma music yangu. Problem ndikuziva tiri kubva kupi nini. Pamunhu akafurira Mukanya uyo mufesi pakaitwa interview yeNehanda TV. Pana mufesi anga akagara naNgoma Lanzi Guma. Ndemona interview ndiye akakonzeresa zvinhu zvese izvo zvachipa Mukanya ma-ideas. Mukanya vakura. Sometimes ma decisions avakuita unoziva kana munhu akura, pamwe munhu anenge ane dementia. Dzati kure dzinoita dzichikanganwa zvimwe zvinhu zvadzinenge dzakambotaura. Ndinodzirespecta chaizvo. Vari kana pakubhaizika hamfesi wakafurira Mukanya wasibo akanga akagara vaNehanda TV, anga akagara pasaidi naNgoma Lanzi. Ndiye the main problem ndikutaurirei yemfesi. Pose vanhu vakuda kura aenda nechimuti. Mukanya wakura. Atirambe tigandanga rakurawo. Ndinorida chaizvo. But hanzi hapana akapiwa gwayete. Komana musaite kuti mudhara aite jealous. Mudhara anofarira kurai. But zvamumimi vanhu vari pasaidi ndima kufurira mudhara kuti vasafarire kurai. Vanhu vanowirirana. But zvamakuita izvi sango tiri vatsigiri vechimurenga zvekudaro. Tiri vana. Hatifanira kunge tichitoadresa nyaya idzodzo because vanhu vakuru kwatiri vaivai. But I'm a journalist anenge achifurira mudhara. Aiwa zviko. Kura ari kudiwa nevanhu. Kura ari papicture. Zvinhu achinzi achiridza music yenyu. Zvinhu zvekuti unofanira kuti tifarire. Ungano Bob Marley chaichai. Vanhu vakanoridza nevamwe vanhu kune dzimwe nyika music yavo inoridzwa. Isusu tinenge takatarisira kwamuri mukuru. Kuti vechidiki ndinga tikada kuridza music yenyu munotofara. Kuti ava vanhu vangu vakuridza music yangu zvikuita kuti chimurenga chienderambe chichienda kumberi. Because mukafa chimurenga chinofawo. Panosara pasisina anochiridza. Tachingo adresa mwe tinobva tangoti tobva tataura. Ndinotovafarira Mukanya zvekudaro. Kana pakabhaizikwa hatotaura chirotiro adiki isaita kuti akutaura izvozvo. Aiwa tinovada Mukanya but zvakuitika zvazviko izvi. Kana ari mwana wenyu musiye aridze vanhu vanakirwe.
ndio kama kwa musiyana kile. Bob Marley music yake inorizwa ndo ma example amemboti pana Bob Marley vese music zao zinorizwa worldwide. Inorizwa worldwide music na Bob Marley. Ni vanhu vakasiyana vanachifara. Pani manje makura kuti muchiperforma azvichaya sometimes yes mandire mari akaitika yakaya akuzotikwadzira brand remukuru manje nangotaure 2 cents ndakatsamwa ndikwanisa kuzoti ndipopoti imbe journalist iwe wanga wakana nalanzi kukuma iwo tatudze iwe ndiwakaita ndiwe problem iwo wakonzeresa zvese waifurira mukanya painterview takakutera ndaitoziva ngati mufacebook achakanganisa mutaraudi munhu wevanhu moita kuti mukanya wazovengwa nevechidiki vachinzi mukanya vane kutsinye kuvana vavo kune mumwe wavo mwana wavo zvisiri izvo muri majournalist mukonzeresa tati kutaurirai